Hunidzanai waketi Masomera coming through achinyomba Madam Boss achidedzera kuti my TT was right. Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera ari kudedzera kuti mwana waBi wezhira ndewangoni munetsiwa. Handizii guys munoti kudi ari kudedzera kuti Madam Boss mbavha itsotsi rekupedzisira izihure. Tinovaudza masecrets edu vouya nemaghost accounts manje taakuzviziva hapana zvavanoita. Ndinoda kufumura zvese saka Keti ari kutaura mavhi11 ese ari kuti ngona ari kutambudzwa ari kushaya kudya. Vanhu vese vanongochema nesame story. Tamuchacho akataura same story. Uyu mukadzi uyu is a dangerous python, snake, snitch. Same kuna Joy, same kuna Mai Marketing kuvanhu vese. Uri munhu akaita sei kuti vanhu vese vatamba newe vanongozobuda vachitaura kuti you are a hypocrite. Mina I don't eat poison for unyara yomuntu. Handidyi poison kunyara ini. Uri munhu akashata, une moyo wakashata, wakaipa moyo, uri wefeki. Wakanoposta nyaya yekutenga kwemota yamaijuju neghost rako. Uri wangaudzwa nyaya iyoyo ukanoiposta neghost. 1 + 1 = 10 asvotwa ngama method. Kana mukada kundipikisa ndobuda nemavhi11 ndodzoka kumalive. Tanya spam, inini I don't know nyaya ndosaka ndisiri kukomenta. Ndakatomirira kunzwa nyaya sewe. You know, ndiri kuiziya ndogona kukuudza inini nchinzwa inini. Right. Saka musatange matanzosha ndikwanisi kukomenta nyaya ndisiri kuziva. I'm so lost right now. Ndakatomirira kunzwa nyaya. Indotaura chokwadi sezvachiri. Uyu ndaimufarira ndaimusapota but ane utsinye hwekuti haadi kuti vanhu vasumuke mukadzi uyu kunochekwa dumbu ucho. Ane moyo wakaipa. Iyeyu mukadzi wokuchekwa dumbu akaipa moyo. Ini handimutyi ndomuudza chokwadi. Unhu hwerudzi kuti waudzwa Samazi paitwa zviri kuitika. Waudzwa nyaya iri kuitika. Wataurwa zviri kuitika. Wobva wanoposta neghost apa hausi kuziva ndiwe wega waudzwa information iyoyo. Zvinoitirwei? Saka zvandipa nhasi kuti ndonota. Saka kamuchacha paitaura kuti ndinombunyikidzwa nemunhu yuka. Tatisingamubvisisi but aitaura chokwadi. Trying to put my stuff away. Anyway, come over if you are. All right. Bye. That's your sister. Usaverenge my comments and inenyaya guys, my stars, my love, my like, don't forget. Handisi kuverenga comment section because inini handina basa nekuti comment section yaticha ndine basa nacho ndechekundiri kutaura chokwadi. Ramba uchitaura chokwadi chako. Inini panapa ndikubvisi nokuti wauya kutaura chokwadi chako. Inini ndikutonzwawo nyaya dzandiri kunzwa. Handina chandiri kuziva. I've been laying back, laying low this. Aiwa, hatidi kunyeperana guys. Ngatiudzei mukadzi uyu chokwadi uyu kuti ngamire unyoka hwekuti anonyepera palive kunge munhu waMwari chaizvo achiparadza vamwe. Munhu uyu muparadzi uyu. Kamuchacha aitaura chokwadi. I confirmed that today. Kungoti mazana nchadi zvemalive because ndanyanya kufaswa neimwe shopping yoni here. But ndikanyatsobhoeka chaindobaya live ndoya neproof panapa. Mukadzi uyu ngarege kutsitsirira vamwe neungwara achinzi hatauri. Anoparadza nemaghost. Kamuchacha aitaura nothing but the truth. Uyu mukadzi wokuchekwa dumbu kutekuri. Nyaya uri kutaura yakutsamwisa nhasi ndeyei? Handina kutsamwa because hazvina kuitirwa inini but ndiri kutaura kuti chinhu chandaona ndechekuti munhu wandaitovenga ndichiti haasiri aitotaura chokwadi kuti uyu anokusaiza nemaghost because Samazi ndakubvunza a simple example. Pane munhu here shamwari yako anoziva kuti Samazi munhu wake ndiani kunze kwangu inini pasocial media? Unoziva. Alright, Samazi. Ndakubvunza question 1. Ukaona ghost ranyora zvakaitika pandakauya kuAmerica kana kuti munhu waSamazi anonzani kana uchi riri ghost. What comes in your mind uchinatsoziva kuti zvinhu izvi ndakazviita ndina Keti zvakaitika tiri tese. Ngatiudzanei chokwadi Samazi. Iwewe zvakafanana nekuti iwewe nena handiti wakauya kuScotland paya tikaonana kuSpain tikaonana kuAmerica. Pazvinhu zvese zvinoitika pakati pedu. Of course kana muri my friends there are some things zvinoitika behind cameras handiti.
but wona zvinhu izvozvo Summers exactly zvakaitika tiri kuSpain kwakuine inini newe neshamwari yedu yai then wona zvinhu zviya zvaiswa neghost apa inini kuindaneti neichiposta kuti Summers why mukadzi uyu aine hunyoka ini I don't like a snake and akaramba achiita husnake ka ini ndinodashura nekuti inini handigoni kupretenda handinyengere handidye kumba kwemunhu ndodya sadza remumba mandakagara muno musadza rangu but handidi munhu ane husnake kana usingadi munhu ibva padhuze naye ndozvaitaurwa nakamuchacha kuti munhu uyu munomuti ini ndinomutanga kamuchacha anomupindura direct but kamuchacha anenge achitoziva kuti ghost raisa izvi nderake uyu mukadzi uyu nhasi ndopana zviyazonzwisisa hausi kunzwisisa kuti ndiri kuti here ghost rati ndikukuudza wani kuti akaposta neghost zvinhu zvakanga zvichiitika hanzi someone ari kuti she posted pawall pavo video call yavo I don't know kuti ndiani ari kutomboziva saka imimi kana muchifunga kuti ndiri kutaura zvandisiri kuziva right ndizvozvo but kumberi muchazoona ndachitaura zvandiri kuziva ndiri kukuudzai kuti munhu uyu akaposta zvezvairongwa kuseri neghost ndosaka surprise yakazokanganisika hamusi kunzwa kuti ndiri kuti hereni okay ndane nyaya manje munhu uyuyu akatoposta neghost achitotuka ndosaka surprise yakazotosheka ini ndotaura zvandinenge ndaudzwa nevanondiudza asi ndiine purufu nazvo ghost rakaposta rikatanga kutukira richitaura nyaya dzechokwadi nedzenhema isu tikadzifambira sevanodzifambira tikaona kuti ghost rakatotariswa rikaonekwa kunzi riri kuposta riri kuScotland magirobhu nhingirikiri maziziso anenge mboni yemombe neuyu ndovane nefesi yangu kuti tandichitaura nezuro kuti ndo hai nganditaure kandi rega nditaure godhipa teteketi godhipa semasoni inonaka unotaura zvese wena ndichada hangu kuramba ndichitaura because mukadzi uyu ndaimufarira but handibhoera kuti ichukukuviri zvefucking snitch saka uri kuti clearly pane best friend one of the besties of the besties akanofumura dhiri ndosaka dhiri risina kuzoita surprise kutaura chokwadi ndakutuisirwa mameseji ekunzi ndimire but kutaura chokwadi ndandine chido chekutobuda pachena nekuti kutaura chokwadi mukadzi uyu is a very dangerous snitch ini ndoda kuziva kuti ghosti rakaita kuti muzoziva kuti ighosti rake nderipi ghosti racho uri kuda kuti ndikutumire here nyaya yacho yakapostwa neghosti kuti inyasoundestanda kuti ndiri kuti tumira because inini nditori lost just like he is lost as I can be lost because you don't have to be lost, you must find yourself man. But that woman, she's a dangerous venom. Unoziva inonzi venom. Tase venom ndiani ari pano pakawanda vanhu pane vanhu 1300 kunyepa getaway hanzi naYurita uri kunyepa getaway keti hanzi wauya uzotinyepera panapa kuda kuzotitangira vhiki nezvisiri izvo hanzi uda kuzoka mustaira zvisiri izvo nekuuya nenyaya dzekunyepa ana pasaka kuti munhu anofunga kuti ndiri kunyepa but inini mumwe mangu ndiri kuziva ndiri kutaura chokwadi iye mukadzi uyo akachekwa padumbu akaona live iyi anoziva kuti ndauya nenyaya yechokwadi saka handina basa nekuti iwewo ufunge kuti ndiri kutaura chokwadi here kana kuti handisi iye uyo ari kuScotland ane ghost rake riya achaziva kuti akuzikanwa kuti ghost nderake ndo zvandaitira live ino yekuti iye azive kuti tiri kuziva kuti ndouri kuposta neghost because wanga uchifunga kuti nyaya yemota yakaudzwa vanhu vakawanda usingazivi kuti iwe ndiwe wakaudzwa zita remota chete hapana umwe anga achiziva ukaita sezvawajaira kuisa maghost ekutuka kamuchacha ukanoposta usingazivi kuti uri kuzikanwa simbu
Next. Iye ndakaudzwa zita remotikari saka munhu achikamudza achiziva aida kumutestawo ndosaka asina kuudza vamwe vanhu anga ai mususpect batite masuspect kumafriends but munhu ari ivhu anongozozviburitsa ega mazvinzwaka inini ndina kuudza chokwadi pamberi paMwari chaipo samazi ini ndine madifferences angu andakaita nakamuchacha andakamumakira enda ndimunyengerere enda ndina basa naye but after nyaika ndachizonyatso kugara pasi ndikaona kuti okay ndosaka kamuchacha achigara ine asha because vanhu vari pasocial media vanozoona kamuchacha achireacta achituka achiti hauna imba hauna wakadai because kamuchacha anenge inini haadyiri poison kudii kunyara nhasi for the first time ndopandatanga kuona kuti no man kamuchacha aitotaura chokwadi because iyi nyoka iyi yakachekwa dumbu iyi is a snake, a python that do this. Kamuchacha anokutaurira pachena kuti nandikufarira ndine ine wandikudi waona. Better snake uyu dangerous because anokufekera kufesi kuti I'm your friend. Then he goes and bite your ass like this. Anokuruma mukongo nyini pamhata nemuromo. Sezvaanoita kune vanhu vese uyu mukadzi uyu. Pawanga vachiti pamhata unopesa kuti wamaibwanya chiita pamhata wamaibwanya wopesa kwakadini. No pamhata pauyu uyu wokuchekwa dumbu. Snitch. Scavenger inyoka iyeyu nemukoma wacho uyo ane maziziso anenge mabhabhu wewe danger. Ende inini vakaramba vachindisvota chete ndova ndikavabvarura panapa. Vari tu uyo ane maziziso anenge magirobhu nhingirikiri maziziso anenge mboni yemombe wewe neuyu ndo vane magosta ari kutuka vanhu kuScotland. Munozviti muri vanhu vane mari munoita mbiri yekuita magosti ekutuka vanhu. Vanhu vane mari vanoita basa rekukireta magosti. Isu hatina mari, hatina time ine magosti ouya yekedera. Maziziso. Anasi ndaseka zvangu. Maziziso iyeyu neiyeyu iwe chamwari. Tinokupulera maaudio ako ekuti murume wako ari kukumbira rubatsiro hana kana mari yechikafu. You don't know me very well. Continue doing ghost wenyu wamuri kuita kuScotland. Ndinyatsokuratidzai kuti nini ndonzi paradzai wawe. Ndinokupetai ndokuratidzai kuti I'm not loyal to you. You are not my mother's daughter. Scavenger. Skebereji. Munovhura magosti ekupeta vanhu muri kuScotland mofunga kuti hamubatiki uda kunyebera kuzunga ivi. Ndo zvamakafambira kuScotland kunochekerwa dumbu. Futi ndine maaudio andairekodha mukoma wacho achindiudza kuti uyu akachekwa nadumbu uyu. Ndombodzaniko. Tile paradzaiwawo naiwa huni dzanaiwa paradzaiwawe. Ndozvipuleya zvimaaudio zvemukoma wako achitaura kuti wakachekwa dumbu nemunhu aidzidzira. Ndombonzani kweni. Ndokutai sei hunhu hwekutuka vanhu nemagosti iwe pfungai newe taira. Regerai kutuka vanhu nemagosti budai pachena vanhu vaziye hunhu hwenyu chaihwo hunotaurwa nakamuchacha. Kwete kufusha mumaziso kunge nhunguru dzarohwa nechando. Muchida unyebera kunge musingazivi. Muchiita basa rekutuka vanhu nemagosti. Muchituka vanhu nemagosti. Mouya panapo munyebera kuti imi muchiita zvimakisi zvekukisana zvenhema. Munodanana here imi pachenyu chaipo iwe fungai unogara uchitaura uyo wokuchekwa dumbu wakataura kuti akachekwa dumbu nemuZimbabweni anga asingazivi kuti dumbu rinochekwa sei akanocheka iswa dumbu kunhingirikiri kuti zvipuleya pamaaudio. Kana mukada kuti mukada kukrosana pathi nenini ndinokupetai. Iwe
Fungai Mutisi wakandiudza ini munzeve dzangu ukati munin'ina wako akanochekwa dumbu nemuZimbabwean akanga achidzidziswa kuteki kuti matumbu anochekwa sei. Ukati kana zvazoratidza kuti akachekwa zvakanaka tozozviadvertisa. Saka garai pasi murege kutuka vanhu nemaghost enyu. Otherwise ndoplaya maaudio ako andai kurekodha. I'm not loyal to you, you're not my daughter, you're not Kylie. I am loyal to myself and to Kylie. Kata delete ghost renyu ramuri kutukisa vanhu kuScotland. Satadzika negejo. Vaikonoda kuti jairira iwe Fungai Mutisi newe Taira Chikochoyo. Tinoziva nyaya dzangoni indouya panapa ndikaplaya maaudio angoni. Haana kana mari yechikafu ngoni wewo. Anenge achitokumbira ngonanzwa nekutretenwa nevarume anohura naTaira vari mumusangano. Indoyatsokuvhurikira indodzivhuri saka ndovhura nyaya dzese pano. Handiuyi kuZimbabwe ndovhura ndiri muno muIreland. Mukada kundijairira. Regedza kuposta vanhu nemaghosti Taira Chikocho. Ina unodhila nemarriage yako yakasheka ukorega uda kupedzera shungu dzako kuvhura maghosti. Otherwise ndoya ndikataura nyaya dzese panapa ndodzitaura zvese nyaya dzekuti mwana wabhiwe zhira ndewangu ndodzitaura panapa ndiwaitiudza futi. I will never waste time. Hapana chinosara panapa. Unga usingazivi kuti handina kukwana ndokuratidza kuti hadzimu. Ngunje. Unoitira udhodhi. Ndokuvhurira nyaya dzamusingazivi dzese panapa nchidzitaura nchisenda nemaV11. Dururai tete, dururai. Hamusati mapedza chidururai. Shungu dzenyu chipera. Asana tombotanga. Movha ari kuchema achitsvaga mari dzechikafu. Ndozvitaura zvese panapa kana muchida. Kudirei kaJemasoni makutye. Ndagara ndataura nyaya yacho yese. Zvakaona ndeyokutiko. Hayi. Usadaro kana. Nai zvakaona here. No, kana mukabata Jemasoni muri kuti chi munhu angouya panapa aine ukasha hwekuti kuti dzakona sandapedza musadaro ndatonungira kuti nditaure nyaya dzacho ndisununguke. Aiwa unzai zvese kana. Mbiwe jira mwana wake ndo ngomana ndozvitaura panapa. Mwana wabhiwe jira hanzi ndewe mukomana uyu. Usandirambidze kana. Bhiwe zhira veduwe takutoziva zana bhiwe zhira nai mwari. Ndaimbozvibhara because ndaivafarira but kana vakuda kuita usinichi me I can say everything here. Give me. yo Yeah. information wakagara ipapo. Even if I'm loyal to you, I won't say your stories, but if you annoy me, I will tell people. Pamangwana ndotaura nyaya dzese idzi. Musikana uyo maziziso uyu. Fungai Mutisi naMadam Boss ngavarege nyaya yekuataka vanhu vanowirana navo nemaghosti vakawanda. Because tinenge tichivaziva but tinenge tisingadi kuvaudza kuti tiri kukuziyai. But vakazoramba vachidaro manje tinozovaudzira pano pajekerere. Unaona Fungai Mutisi anouya panapa achinyepera. Hey, we are doing education. Madam Boss, vanhu vaenda varidze maghosti kanenge achituka vanhu painternet. Ini ndokutaurirai zvandinoziva chaizvo. Wow. Aiwa. Imotaura chokwadi. Amunyepe pamunotaura dzese nyaya dzenyu. Ngenda mungaona mabudisa nyaya munenge mane. Mangwana Fungai Mutisi naMadam Boss maghosti enyu maisei pamute. Because maghosti enyu akamuka achiposta. Ndoda kuratidzai kuti when you talk to me, record for a living. Yeah.
ya iwe fungai mutisi unoziva kuti waitaura nendi nyaya dzakawanda stereki ukada kufarisa negosi renyu iroro. Inini I don't like fake people, Summers. Why is it that for social media they come and portray, hey, me, I love my sister. Don't musuwe ndakaisa posti ndikabvunza ndikati at least inini nadhori ndinotukana vanhu vachiona. Hapana love pepe, fungai mutisi anototaura Taira achitomuparadza. Wanzwa? Hapana love pepe kana ndikaitiswa nharo ndozviplaya pamalive kana vanhu vachitoti ndiri kunyepa ndoplaya. Because fungai mutisi ndaitaura naye zvekudaro. Wanzwa? Hapana love pepe zvakangofanana nadhori nemasisters ese anorwa. Pepe fungai mutisi anenge achitorwirawo chimuti chekutoti ada kutoitawo celebrity. Enda hapana futi marriage pepe pana Ngoni naMadam Boss pepe havasi married vanhu veve. Zvakapera kudhara vanhu veve vanochemedzana zvekutodaro. Inini vakada kundifinhura manje ndobva ndauya pana. Thank you very much. Good night. Tomorrow is another day. Handisi kuzobva vari kuti ndibve kwamakomenti ava handisi kuzobva. D Williams, I have no time. Tomorrow is another day. Vichanyatsokuzoka mangwana. Hands na D your summers one day to be your time to shine. Chimondishainisa. It's nothing about time to shine. It's the truth. When I see a hypocrite, I make sure I tell people what I know. Either you like it or you don't like it. Ungafuni akaekele. Kana munhu ari mhandu, Taira is a snitch, and I will repeat it and I will say it. Taira inyoka is a fucking snitch. Manzo, inyoka, she is a snitch. I will not eat andidye bwandakaviga mpinyi nina nabasa nekuti Taira ndiMadam Boss kana ndichi. Isnitch inyoka. Ane tsika yekuposta zvinhu nemagosi zvaitaurwa naKamuchacha ndo unhu wake. Fuck off. Simple. Asingadi ngaende anofa. Inyoka is a fucking snitch. Inyoka mukadzi uyo isnitch yekuti kana achiwira nevanhu anovaposta nemagosi. Many times ghost rake rakaposta pakatanga kubuda nyaya yekuti baba Juju vaida kuita surprise ikapostwa neghost. Inini hangu handina kuda kuvifambira nyaya iyoyo. But later ndakaita 1+1 ndikaona kuti okay. Snitch. Jealous snitch. Are you still married to Ngoni? Yes or no? Hure rinohurira pamurume pamhata panyo. Pabeche pako Taira. Again and again mukotoyi. Anenge asingadi ngawe andibvunze. Because handitambi nemunhu ane makuhwa. Une guhwa. Wakaita the same kuna Kamuchacha, the same kuna Mai Makete, the same kuna Jay. But panapa inini ndoda kuswatanura saSoroboni Road. I'm sure masvinzira naunedzanaiwa Kate Maswemera Chinyomba Madam Boss Snake under the grass ari kudedza kuti maititi vaitaura chokwadi uyu munhu uyu can't trust this person munhu uyu anokanganisa vanhu anoda kuacta as if ari right but ari kuuya nemaghost accounts achitaura nyaya dzedu dzatinotaura naye. So guys handisi rinodi asi Kate Maswemera naMadam Boss vaimbowirirana zvisingaite but Kate ari kurwadziwa ari kudedzera kuti mamwe masecrets atinotaura tichiudza Madam Boss vari kuuya nawo vachitaura vachishandisa ghost. Thank you so much.